vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi iyi mukoma kombi yehanzvadzi yangu yakazosvika pakutaura wena, yakataura iyo ikabva yati yainge yaneta. Zvakaitikawo mukomana ndezvekudai. So inini ndainge ndava nemakore akawanda ndichingodzungaira ndiri muSouth Africa. So muSouth Africa inini ndakaendako kuSouth Africa mainge muri mugore ra2008 ndo pandakaenda kuya ndokubva ndadzungaira ndiri muSouth Africa ndichingoitawo zvechirombe zvekungochinjanisa vakadzi, uye ndainge ndichingodanana nevakadzi vemu muSouth Africa, but ndainge ndine umwe one uyo wandaiti kunyange ndichidanana neumwe munhu ndiye wandainge ndichitozviudza kutoti uyu ndiye mukadzi wangu, naiyewo ainge achitoti uyu ndiye murume wangu, even though ainge achitondihorira. So mukomana relationship iyoyo it was very toxic. Saka inini ndainge ndisingatozivi kutoti ivo Tsano nehanzvadzi yangu vari vaviri vainge vakapfurirana kuti vange vachienda kunoromba. Saka ndichizonosvika pakunonzwa kombi yavo ichitaura kuti yainge yaneta nekufamba, ndo pandakabva ndachizodanwa kumba kwehanzvadzi yangu naTsano, ndobva ndazoenda kuya vakabva vazondiendesa kwacho ikoko kwacho kwavakarombera. But ndichienda kuya vainge vachiita sekunge vari kuenda kunondigezesa vachinondibvisa mhepo yacho iyoyo yainge yaita kuti ndinge ndichizonzwa kombi ichitaura. So mukomana ndakati ndichidanana nemusikana wangu uya wandainge ndichidanana naye ndo patakabva tazonetsana because munhu uyu ndaimuda, handidi kukunyeperai. Saka one day ndakatotiwo ndakadhakwa, then ndikabva ndatoona kutoti ainge aine umwe munhu uyo waainge ainaye. Ndakabva ndaenda kumba kwavo ndokubva ndazotanga kunetsana naye. Saka iye manje akabva azondisungisa ndokubva anyepera mapurisa kuti ndainge ndamurova, zvikare ndainge ndarova boyfriend yake ainge ainayo. Saka mapurisa aya mukoma ivo vakabva varegedza kundisunga, but mangwana acho makuseni ndo pandakabva ndazopiwa tip off kuti mapurisa ainge achiuya kuzondisunga. Ende munongoziva kuti kuSouth Africa ivo nyaya iyi yegender based violence unokwanisa kutonyura. So ndakabva ndatiza mukoma ndikabva ndati regedzai ndinge ndichidzoka kumba. Saka pandakadzoka kumba mainge muri mugore ra2000. Saka pandakadzoka kumba mainge muri muna 2018 ndo pandakatiza ndichidzoka kumba. Ndakati ndadzoka manje ndokubva ndachizotanga kugara nehanzvadzi yangu, but pamba pacho mukoma mazuva acho iwayo ndanyatsokunzwa kuti painge pakarema because usiku so dzimwe nguva waitotadza kungorara uchingorota mamwe mazihope so ainge achityisa, kana kungorota uchingoshandiswa very rough zvekuti waimuka wakaneta. Ndakagara mukoma kuzosvika driver wavo uyo ainge achivadhiraivhira imwe kombi yainge ichienda kuSouth Africa kuJoburg, uko ndokwainogumira kombi yacho iyoyo yacho yekuzotaura, akabva azosiya basa because ainge atengawo yake kombi ava kurova malocal routes. Saka ndakabva ndazoti sezvo imimi musati mawana mushandi, inini license passport ndinayo, chimirai ndinge ndichidhiraivha motikari iyi. Ndokubva ndachizotanga manje kudhiraivha kombi yaya. Saka nerimwe zuva mukomanashe takatoti tichitogadzirira kuti tinge tichienda kuJoburg. Saka ndakabva ndatora kombi yaya ndokubva ndazoenda ndokubva ndazoenda ndichinoona chimoko changu. Saka mukadzi uyu wandainge ndichidanana naye iye she was a married woman, but murume wacho ainge achishanda pane imwe bakery achishanda usiku. Saka ndakazoti manje ndatopedza kutoita lula nemunhu wangu ndokubva ndazoti regedzai ndinge ndichidzokera because murume wacho iye aiwanzokudzoka kumba somewhere between 2-3 to 4 am. Saka taita zvinhu zvedu kubva kuzvi6 then kuzonosvikawo kuma1 inini ndobva ndazobuda. So ndakati ndabuda mukoma then ndava kutodhiraivha kombi iya ndokubva yazongostaka paside peroad. Ndakabva ndati kochii ndava kutarira ndo pandakabva ndazoti ndava kuda kunoburuka mukombi, ndo pandakabva ndazonzwa izwi iri mukoma rakataura neni rakaita sekunge kubackseat kwainge kwakatogara munhu. Ndakatongonzwa kombi yava kutongotaura iyo ichiti ndaneta chindizorodzai. Mukoma ndakabva ndaita sekunge munhu ava kutopenga kutoti dho ringavhurika mukoma, dho rakaramba kuvhurika. Then ivo Tsano vakabva vazondifonera vakabva vati Tsano muripi. Ndikabva ndazovaudza, munoziva kuti
kuti Tsano vangu havana kumboita more than 15 minutes vainge vatosvika paground, ndokubva vatongotanga kungobata motikari, then Sisi vakabva vazoburuka. But Sisi pavakaburuka ndakanyatsokuzviona kuti Sisi vainge vakabata hari, ndokubva vazouya vakabva vatanga kudira-dira. Hamene kuti yainge iri mvura here yavakadira-dira pakombi, then Tsano vakabva vatostata motikari ndokubva yatoita on. Saka ivo Sisi vakabva vazoti imimi bhudhi shandei, imi muchanga muchizodhiraivha motikari yemukwasha wenyu, kombi iyi inonetsa kane, chisiyai Tsano venyu vange vachidhiraivha kombi yavo nekuti ndo zvainongoita zvekungostaka. But mukomana kombi iyoyo mukoma yenge isitomborina kana problem, yaigara ichingosevhisiwa at all the time, zvekutoti zvakatondinetsawo ipapo. Zvino takazoti tasvika kumba kwavo Sisi vakabva vazoti handiti munoziva kuti kana mukasangana nezvamunenge masangana nazvo. On that night vainge vasingade kundiudza kuti ndainge ndasangana nezveusiku, vainge vachingotaura but vainge vachingondiudza madimikira. Then mangwana manje ndobva vakabva vazoti kune kwatainge tifanira kuti tinge tichienda, ndokubva tazoenda pamba peimwe n'anga. Takati tasvika paya then ivo Tsano vakabva vazotanga kutaura nen'anga iya vachiudza kuti inini ndainge ndakasangana nezveusiku, ndokubva ndatobvuma paya because vainge vava kuita sekunge inini ndainge ndava kutorasika njere, ndokubva ndazogezeswa paya ndikabva ndatodzwa kutoti ndainge ndava right because n'anga iyeya ine chimwe chinhu chayakakwatanura kugotsi kwangu uku, then ndikabva ndanzi ndainge ndava right. Takazoti tadzokera kumba ndokubva ndachizotaura manje naSisi vangu. So takati tichitaura ndopa vakabva vazoti zvimwe zvinhu zvinotoda kutoti munge muchitaura nemukwasha wenyu. Vana vakabva vazonzi vange vachienda kunorara, apa ainge ari masikati mukoma. Vana vakaita kutukwa zvekuti ndakatosvikawo pakutovaudza kuti zvavainge vachiita ivo Sisi zvainge zvisiri right, ndokubva tazosara tiri toga. Then mukwasha akazoti auya ndopa akabva azoreurura, akabva azondiudza kuti iyewo ainge akaromba, but vainge vakaromba vari vaviri. Mukomana vakandiudza everything, zvekuti ndakasvika pakusvima misodzi ndikabva ndati sure Sisi mungandiitira kutsinye hwakadaro, because tichitaura kudaro Tsano vakabva vazoenda kubedroom. Vakati vaenda kubedroom vakabva vazodzoka vaine zvimwe zvidhori zvainge zvakavezewa. Chimwe chacho chidhori chainge chakatofanana neni, chimwe chacho chava chiri nacho chakatofanana necousin brother yangu. Zvidhori izvi zvakaita zvekuvezewa, saka zvidhori izvozvo zvainge zvakasungwa necheni. Saka ivo Sisi vakabva vazorondedzera vachiti paya pandainge ndoita sekunge ndava kuda kunobudirira muupenyu, then vaibva vazondidhonza necheni iyaya, then ndobva ndazodzokera zvekare pastage 1. Then chimwe chechiya chakafanana necousin brother yangu mukuvezwa kwacho kwachakaitwa, chakatovezwa chakatobata bhodhoro redoro, chakatoisa bhodhoro redoro pamuromo, zvichirevera izvo kuti iye cousin brother yangu as long as chidhori ichi vachiri nacho ivo Sisi nemukwasha, zvinoreva izvo kuti achangoramba ari rombe rinongodzungaira neSouth Africa. Asi ndakachema, vakabva vazoti ivo vainge vachida kuti tinge tichienda kun'anga iyaya. Takabva tazoenda kun'anga kuya ndokuzotonorombawo kwandakaita. Zvino n'anga iya yakabva yazoti yainge ichida mari, ende mari iyi ndaisafanira kuti ndinge ndichizoipiwa nehanzvadzi yangu because mari yacho iyo haitotendedzwe mudare ravo sekuru, imari yavanoti yakasviba. Zvino ivo Tsano vakabva vachizotaura nefrendi yavo, saka frendi yaTsano iye ane plot. Ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonoshanda kuya ndakashandako kwe2 good months ndichirisa mombe kuitira kuti ndinge ndichizonopa n'anga iyaya mari yandainge ndashanda ndichiburitsa ziya. So mari iyaya yakazoti yagamuchirwa, ndokubva n'anga iya yazoti yainge ichazovezesawo chidhori. Saka ipapo ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita, ndokubva ndazonyora manje zita reimwe cousin brother yangu, mwana wekwabankuru. Niwo ndine chidhori changu icho chandakapiwa. Saka chidhori ichi chakafanana necousin brother uya ane zita racho randakanyora ndikabva ndazopa n'anga iyaya. Chakati chavezwa ndokubva ndazopiwa zvekare ndikabva ndazoitiswa dzimwe mhiko. Saka iye kutambudzika kwake kwaanenge achiita achidzungaira muSouth Africa ndikowo kuwana mari kwandinenge ndichiita, ndokugarikawo kwacho kwandinenge ndichiita kana iye achitambudzika.
Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Zvimwe zvinhu zvinorwadza kani, hanzi kutambudzika kwaanenge achitambura kudaro ari muSouth Africa, ininiwo ndokutowana mari kwandinenge ndichitoita ikoko. Ya, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini pari zvino ndikunetsana neng'anga iyo yakandirombesa, because zvakaitika ndezvekudai. Pandakaenda kune ng'anga yacho iyoyo mukoma, ndakaendako nekuda kwekuti ndainge ndiine urwere uhwo hwandainge ndakatarisana nahwo. Mumhuri umo mandakaberekerwa mukoma mutori nevanhu vane mabhuku awa avainawo mabhuku anenge akanyorwa mazita evehukama. Saka vanotopota vachitokanzura mazita evehukama, kana iwewe zita rako kana rikakanzuriwa zvinoreva kuti unenge wava kufanira kuti unge uchizofa. Saka mukoma mukuzotanga kuzorwara, ndakabva ndachizoudzwa apo pandainge ndichiri kuSouth Africa kuti inini ndainge ndava pedo nekufa. Madzibaba vacho avo vakandibatsira vakabva vati inini ndikuona madzibaba kuti masarwa less than 6 months kuti munge muchingorarama. So ndakabva ndazoverenga ndikabva ndaona kuti ingakwani pa6 months idzodzo dzacho dzavainge vati ndo dzandainge ndasarwa nadzo. 6 months idzodzo padzainge dzichazonopera, mwedzi wacho iwoyo ndo mwedzi uyo unowanzo kufiwa kudzinza uko kwandakaberekerwa. Saka ndakabva ndati regedzai ndinge ndichienda kumusha ndinge ndichimbonodzifambira nyaya idzi. Saka mukuzonodzifambira nyaya idzi ndo pandakabva ndazongopiwawo dzimwe nhamba dzeumwe mudhara. Saka ndakabva ndazoenda kumba kwake mudhara uya ndokubva ndasvika paya ndikabva ndaona kuti mudhara uyu ainge asiri muprofita but ainge ari n'anga. Saka ndakabva ndangoti sezvo inini ndiri kurwara, regedzai ndinge ndichingozamawo kuti ndinge ndichibatsirwa zvimwe kuda ndinokwanisa kupora. Saka tikabva tazoti tava mumatare avo sekuru vaya. Saka ivo manje vanoshandisa mucheka wewhite neglass. Vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichienda kunomira pamberi pemucheka uya wewhite. Ndakati ndakamira paya ndokubva ndatoona everything izvo zvinoitika mumhuri yekwedu. Ndikabva ndatoona zvikwambo zvacho, ende zvikwambo izvi mukoma ndakatoona maurayiro acho awo azvinoita vehukama. Izvo zvinotoita kutodzipa munhu. Hei, ndakaona hama dzangu mafiro acho adzakaita dzakazofa but mushure mekunge dzashungurudzika. Just imagine kuti unenge warwara kusvika pastage iyaya yekuti unenge wava kusakwanisa kutaura uri muchipatara, then chikwambo chobva chazouya chobva chazokudzipa kuzonosvika uchizonofa. Saka ng'anga iyaya yainge ichitoonawo zvose zvainge zvichiitika. Ng'anga iyaya yakabva yazoti mumhuri kana muine urombwa, then kana munhu akazorwara nomufanira kuti munge muchitora salt, then mobva machizomupfekedza masocks murwere uya mobva mazoisa salt iyaya yemagodo mumasocks. Ndo zvavakandiudza sekuru vaya. Saka panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatozivi kutoti zvimwe zvacho zvatainge tava kutoita zvainge zvatova nekakurombesana mukati, because ipapo vakabva vazondirakidza vacho avo vainge vachida kuti inini ndinge ndichizofa, but ava ndakazovaona paglass, because mucheka uya wavanoshandisa iwo basa rawo ndewekuti unenge uchingokurakidza zvose izvo zvakaitika muupenyu hwako, but glass manje ndo rinozokurakidza vacho ivavo vari kukukanganisira upenyu kana kuti vari kuda kukuuraya. Saka ndakabva ndazoona kuti pane vamwe bamunini. Saka bamunini ava ndo last born mumhuri umo makaberekerwawo baba vangu. Saka bamunini ivavo vainge vachishandidzana nevamwe amai guru, ndo vainge vachida kuti inini ndinge ndichizofa. Vainge vakatondiisa pachijana. Ndakatovaona bamunini vainge vakatotarisa rimwe bhuku. Mubhuku imomo ndo maingewo muine zita rangu, ende vainge vachida kutokanzura zita rangu. Saka ng'anga iya yakabva yati zvinotoita sei nai muzukuru? Ndikabva ndati sekuru, ndoda kuti munge muchingodzorera izvo zvacho zvavainge vachida kuti zvinge zvichiitika pandiri zviri kufanira kuti zvinge zvichizoitika kwavari. Saka sekuru vaya vakabva vati hapana kana nyaya muzukuru. Vakabva vazondipa banga, vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichibaya bamunini zvekare ndinge ndichizobaya naamai guru. Saka mukoma ndakabva ndachizobaya bamunini, but amai guru manje 10 yavo yakazoti yasvika ndokubva vazonyangarika. Ndakangoti
ndimbonopedza kubaya bamunini vaya ndikabva ndatonzwa kutoti ko ingawani zvandainge ndatova right, but pandainge ndakaenda kukumba kweng'anga ndainge ndichirwara mukoma, ndokutoromba ikoko kwandakatoita because ndakati ndichibuda mudare meya ndakabva ndazoudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizodya chikafu pamariro abamunini. So mukoma, ng'anga iyi paikandiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichizodya chikafu chainge chichazobikwa pamariro abamunini zvekare nekuzonwa mvura, ndakangotiwo ameno ndichazozvionawo kumberi ikoko, but ndainge ndisingatozivi kuti dzainge dzitori mhiko dzandainge ndatopiwa idzodzo. So mukoma, ndakabva ndazoenda kuya ndakati so mukoma, ndakabva ndazobva pamba peng'anga iyaya ndokubva ndazodzokera kumba. Ndakati ndasvika kumba ndopandakabva ndazongonzwa iri mheremhere zvichinzi bamunini vainge vatisiya. Saka bamunini ava vakaita zvekutungwa nemombe ndokubva vatofa. Saka takazoti tiripo pamariro avo bamunini ndakabva ndazokanganwa zviya izvo zvandainge ndakaudzwa neng'anga iya kuti handaifanira kuti ndinge ndichizodya chikafu chainge chichazobikwa parufu rwabamunini zvekare nekuzonwa mvura. Saka takangoti tichingosvika pamba pabamunini, takangoti tichingosvika mukoma, ndakabva ndabatwa nerimwe zinyota ndokubva ndazokumbira chimwe chizukuru kuti chinge chienda kunondicherera mvura yekunwa. Ndakangoti ndapedza kunwa kudai ndopandakabva ndanzwa ndava kukwenyewa ndikabva ndatendeuka. Mukoma nashi, ndakati ndatendeuka kudaro ndopandakabva ndazoona bamunini vakabva vati ko zvawandibaya zvauri mukono wandikurira kaiwe, ndokubva vanyangarika. Mukoma, kuzonosvika bamunini tichizonovaviga ndainge ndichingovaona vaingoti paya kana pandinenge ndavarayirwa vaibva vazouya vobva vazondikwenya vobva vati ndiwe hako wandibaya, ko zvauri mukono nhaiwe zvawandikurira. Ndokubva ndazodzokera kuna sekuru vaya. Sekuru vaya manje vakabva vazondipa chimwe chimudzi, vakabva vati chimudzi ichi ndikuda kuti unge uchizoita mazuva anokwana iwo kuita 6 uchigeza nacho. Chimudzi ichi unongoisa mubhaketi rako remvura, but haufaniri kuti unge uchigeza nesipo. Then kana wapedza kugeza unofanira kuti unge uchizonochiisa mupilo obva wazorara wakachitsamira. 6 days dzakati dzapera mukoma, chimudzi chiya ndakazoti ndochitsvaka ndokubva ndazochishaya. Ndakamhanya ndichidzokera kwavari sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti ndo chinhu chainge chava kundichengetedza ichocho. Mukoma, nanhasi chikwambo ichi handisati ndachiona nemaziso angu awa, ndinongoita zvekungochinzwa chichitaura neni, icho ndo chinondichengetedza. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things do happen in this world akomana. Hey, pakaipa.